Kazhinji chaiko kana dzimwe nguva pamashows unotoona kuti apo kutamba hakusisiri kudzana havasisiri vega vakutoda help yekutakurwa vaendeswa kuseri. So I think and music yagara ine simba rakadaro, music iri very spiritual, and that's why muchiona kuti zvinonetsa kuti tidaidze mweya mutsvene kana tisina kuimba. Hazvisi nyore kuti mudzimu usvike kana usina kuimbirwa, kuridzirwa ngoma nembira nehosho. Varikani munoshamisa nekuti munotisarudza nguva nemisi kuti titandadzane tiri muchirongwa waMike Samba Show. Aiwa, chikuva chino ndechemhemberero chatinosumudza vana, vanhu vakuru, madzimai nevanhurume vanenge vari kusumudza rupawo rwedu, mureza weZimbabwe, tichiti havo nhasi ndine vamwe vakurukuru, asi muchazovaona gare. Hatigoni kupinda muchikamu chino katisina kutenga vedande mutande vanotipa iwa yamasaisai ekuti tigone kutaura nepasi rose nedande mutande. Zvinoendeka mufunge. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Nhasi ndine mwana anodadisa, anopa kuti umai hwedu huite mutsigo. Ndogara tichitaura, kana ukaona mwana achiita zvakanaka mukanzi mai munokurumidza panodaira kana madzimai 20 tiri pano but ngaaite zviri uyanga tinowanga. Nokuchingamidza pachirongwa mwanangu wakadi yako ndinofara mama ndinofara upenyu wakadi ndizvo zvongokwidza nokudzika ndizvo tinokutendai nebasa guru ramuri kuita. Saka pakutanga ndinoda kuti uzvisume kwatiri kuti unonzani, nokuti mazita anowanda kare. Pamakumba vane yavo, basa vane yavo, zviwe une yapo, zviwani. Zita rakuberekwa nonzi Mukudzei Mukombe. Kumusha ndinobva kuZumba Maramba Pfungwe. Mutupo ndinoera Mwenda Mberi Wembwa Chena Nondo. Makadi kumwenda mberi. Tofara mama. Vanonda vamadhuri. Oh naiga. Mbizi manjenjenje. Mukudzei zita rako rakanaka fana. Chokwadi masita. Vakabva variita. Nokuti ndozvatinotaurira vabereki kuti muzita mune zvinoramba. Ndizvozvo. Muzita mune zvinopirikira. Ndizvozvo. Ndinogara nditaurira vanhu panapa kuti ndakashanda nomumwe mwana aingonzi Maji. Maji ndikati unonzi Majarineri. Akataiwa ndonzi Majaira ndinonyara. Achitozvona ndinomukudzei rohokudzwa nezita rako. Chokwadi. Ndinokuziva semuimbi ane mbiri, muimbi anoimba zvakanakisa, muimbi ane zvipo zvekuti akabata mbira moti ndokwake, akabata gitari, akabata chino, akabata chino. Zvakatanga rini izvi? Ndodaira kuti ichi chipo chandakaberekwa nacho nepamusana pekuti kunyangwe mudiki mukutamba chaiko nemajecha netongotanga ndichiimba. So ndodaira kuti chinhu chandakangoberekwa ndakabata. Kurudzi rwenyu pane vamwe wavainzwa here kuti yakafanana sekuru kuimba uku, akafanana pane mumwe here kana kuti ndima iyi yakatangira pauri? Ndinofunga kuti kana vaivapo nepamusana pekuti vanogona kunge vakararama munguva isina kufanana neyedu yatakwanisa kurekodha zvatinoimba, kuti tikwanise kuzoziva kuti vaiita zvakadii, asi handisati ndambonzwa
saka indima yako takupa sando kwauri tapa sando iwewe nekuti kana kusina kumashiro kwari kunyatsodzidziswa ari kunyatsoziziva asi tinoziva kuti kareko kwaitwa zvakawanda asi zvanga zvisingatsikiswe ndizvozvo asi ndonzwa kauchinzi ja praise ja ndiwe I here izita remadunhurirwa here izita repawe paunenge uchita mabasa zverakasarudzika sei zvinhu zviviri mama chekutanga zita rekuberekwa rinonzi Mukudzei zvichireva kuti Mukudzei Mwari ja praise asi influence yekuti ndinge ndichizozvipasitairo nyaya yekuti vakomana vandaitambawo navo nguva yacho iyoyo vaifara zvana aya naye zvamamuchitaura zvazvo asi izita rakakufanira izita raunoenda naro mberi ndizvozvo ndinoteerera mukuimba kwako unoimba nziyo dzakanaka asi ndine dzimwe dzandasarudza shomanana ndokuti ndinoziva kuti ndikatangisa kuti nditaure nenziyo dzako dzese tingatoswedera ndinoda imwe inonzi boiboi saka inini iyo boiboi ndakaitarisa ndikati kumwana uyu akutaurei kuti hanzi andaikuda hanzi chinyara varume vanonyara peno vanonyara here varume vanonyara mama zvinenge zvichifamba sei kana uchida munhu chinyara nokunyarei imbotiudza kuti zvinonzwika sei zvinorevei ndinodaira kuti mukuedza especially mukomana chinhu chinoita kuti chimunyadzise kuti anga achipimba musikana inyaya yekuti kamwe kakuzvishoropodza kaunosara nako kana kakuzvidzikisira kana zvaenda nepamwe zvikaramba kana warambwa unoziva tsoro ikangoramba kuita zvinhu zvinobva zvango kufunga kuti vasikana chete ndo nyaraduka asi tiri kuzoona kuti zvinonyadzisa kwese asi iwewe semunhu akaimba rwiyo irworwo rwevadiwa ungaite sei kuti munhu anyari zano raungade kupa kune mumwe ari kunyara nekuti izvo patiri kukurukura mumwe ari kutsva ari kuonaiwa mutana bei mazuva ari kutsva nokuda mupese nokuti akateerera rwiyo kuti ndekuda asi ndichinyara ungamupezi anori kuti chii kunyara chinhu chakakosha mama mumaonero angu nekuti kunyara kunochengetedza unhu hwemunhu kunyara kwakakosha nepamusana pekuti haudi kuva unge uri paposition yekunyarirwa unofanira kunge uriyo unonyara kuita chinhu usati wachiita asi mukunyara imomo I think panozoda kamwe kamwoyo kemurume kekushingirira kutaura mashoko makuru akadzama nedzidziso nekuti pane zvimwe zvinonyadzisa kuita pane zvimwe zvaunozonyarirwa asi uchida kutarisa ndima yako zvaunenge uchida kuita unotanga wambofunga nokuti muongoro netsvakidzo mazano tikuona kuti zvimwe zvatiri kuzobata muromo kuti maiwe nokuti unoona mwana mudiki akaita sewe hanzi ane bei yakachembera sei kana kuti murume mukuru mudharadhara ari kumhangisana nekamwana kadiki isusu hatikupei hatiuye kwamurise mutemo tinongoya kwamurise iro sedzidziso nokuti kana mwari woita kuda kwavo kana kuti mokura pamwe mazera anonyanya kuzosiyana zvakanyanya ndakatarisa chinhu zvakare chandinofarira chiremera uri kutaura dzidziso yakadzika ndakaitarisa ndichiona kunge ndima yawakadzora mubhuku tsvene rechikristu handizivi kuti ndiwo chitendero chako here nekuti pano tinoremekedza zvitendero zvese kuti munhu wese ane chikonzero nekusarudza chitendero chako asi ndakaona kunge zvakabuda ipapo kuti vanhu vanogona kuona chidiki chiri pamumwe vasingaoni chiume chiri pavari ngatimbopinda pazvino ndizvozvo munoziva kuti munhu wese akasikwa naMwari pane paanotoresva paanogona kubuda mugwara pano neapo
chinova chinhu chinofanira kuita kuti iwewe semunhu usanyanyobva watora chinzvimbo chekujaja kukanganisa kwemumwe munhu, nekuti tese tiri vatadzi, tese tinotozongoda kupfugama tichikumbira ruregerero kuna Mwari. Mashoko akanaka, mashoko makukutu. Ndosaka wanzwa ndichiti ndinodada nemi, nekuti kana nyika yamangwana indikuti nyika yamangwana kana kuti nyika yanhasi, kana muri kugona kutaura mazwi anovaka, kana muri kugona kutaura mharidzo dzacho munziyo, zvinoreva kuti nyika ichasara zvakanaka. Nyika yamuri kuita yokushanda muchibata. Ndakatambudzika kukubatai, asi hazvina kundibvisa pachirindo, nekuti ndaiziva kuti muri kushanda. Muri uko, maitiri uko, amaitiri uko, chidaka-daka chekushanda. Chinouya sei? Nekuti tiri kuona vazhinji kavari kutoti vakangoita zviviri zvitanda zvitatu zvavandasvika ipapo iya kana kezi atila ndichapinda umbao manje bazano kezi atile ndonotila sei muchiramba muchishanda, nekuti vamwe vanofunga kuti kushanda kunopera here? Kushanda hakupere mama, and chandinenge ndamboita kumashure chinondichallenja kuti ndinge ndichinzwa kuda kuchidarika. So nanhasi ndinoshanda like an upcoming artist, pamusana pekuti handidi kusvika pekuti ndinobika mbodza kusvika nguva yaMwari yazokwana. Mashoko makukutu arikupa mai manyemo. Ndinonyatsonzwa manyemo nekuti chokwadi vadikani valiyo vatari nevateereri, kushanda hakuperi. Manzwa zviri kutaurwa pano naMukudzi Japresa. Ari kutaura kuti zvawakaita nezuro ngazvikundwe nezvaunoita nhasi. Zvawakaita gore rakapera ngazvikundwe nezvaunoita gore rinouya. Zvikunde. Tikabaka mutauro kechiteni, unoziva kuti basa rangu nderekukurudzira kamitauro yese iri 16 nekusumudzira tsika dzedu. Asi tikabaka mutauro kevatorwa ndekekuti tinosvika pekuti you break your own record. Unofanira kuti uidambure chokwadi. Kujaivi. Because ndaingoti ndikambopona nomotedzera kasitaire mangwana ndikasasa ndaona pane imwe kujaividzi munodzwana kupi, munodzana muchitarisa kupi, nekuti kazhinji zvinhu tinodzidzira tinoona zvevamwe tinoita sei, asi tiri kuona kuti munguva muri kubuda netsva muri kuvhura hombe. Kuvhura hombe chaiyo. Kazhinji mama, zvakawanda zvinoitika behind the scenes kuti tizosvika pekuti taenda pamberi pevanhu kana kuti tamienda pamberi pekamera taakushuta. Kunenge kune chikwata chinenge chichishanda behind the scenes. Tine timu inotoitawo zvechoreography inomeka sure kuti izvi zvanyanya izvi ngatimbochinja timbodai so ndine timu yandinoshanda nayo zvakanaka. Mwari vakakuitirai zvakanaka, asi ini ndinongotenda kuti ramwe basa handizogona kudzana. Daidzana naye ndingadai ndotamba sei makoresa akawanda. Aiwa, tinotenda kushandidzana nevamwe ikoko kwakanaka. Asi unozoona zviri nyore here kushanda nevamwe, nekuti kazhinji vanhu vari kunze uku vanopa vanhu mazita kuti celebrity, yakazodai. Zvinoshandika here nevamwe? Zvinoraramika here munyika yevamwe uchinzwa kuti aiwa ndakangokwana? Indima yatiri kutofamba mama tichiona zvichiendeka. Kudarika kureva kuti indima inotoshandika zvakanyanyisa. I think basa rinongoda kungoisa pamwoyo nekugona kutarisana nemachallenges anouya nebasa racho nekutsvaga nzira dzekuvakunda. Ndizvozvo ndafara kuti wataura nyaya yezvigozhero. Ndizvozvo. Iwe unobvuma here kuti hakuna basa risina zvigozhero? Ndodavira kuti hakuna basa risina zvigozhero. Ndofunga kuti rese basa rine zvigozhero, asi chakanyanyokosha kuti kana wasangana nazvo ukwanisa kuziva kuti inzira ipi ichaita kuti ndigona kukunda. Ndizvozvo mashoko ekurudziro, mashoko esimba radzo atiri kupiwa naJapresa kuti hapana zvisinganetse. Ndoziva kuti rimwe gore ndakambochema kuseri kwescreen, ndakambochema. Vanhu hapana kamboona kuti ndakachema.
rokuimba iri muchibuda pachivhitivhiti rakaoma nekuti vanhu vanobva vaona kuti hazvina kunatsomira zvakanaka. asi wachichema kuseri kwakuya uchiti vadikane ndiwo mufaro watinawo unombosangana nazo achitya zvakanyanyisa. Handina kana mazuva ndabva kuti ndanga ndisingagoni kana kumira, asi ndakanoita show manheru acho ikabudirira. izvozvo tinozvikudza tinozvitenda izvo ndinokunzwisisa nekuti dzimwe nguva kana tapinda mubasa irori revanhu, dzimwe nguva unoziva kuti vanhu vako vanokukuza, vanhu vako vanokutevera, dzimwe nguva havazozivawo kuti munhu wemunhu ari kutorwara, munhu uye ane zvamuwanawo, munhu uye asi hanzi kanonzi kandiroenda kandirodzoka. Ndakaona imwe vhidhiyo yako yakandibata, yakandisiririsa, yakandiendesa kumashure, yaunoimba chimwe nechimwe chine nguva yacho. Ndichiona mudzimai airatidza kuti ari kutambura, achiita putugadzike tii yokupisira. Unoona ndinotarisaka mune mushongoro achiita zvokupisira tii, shuga yakatsva nechisipunu chakadimbuka, achiita ipapo. Inguva dzakaoma dzinombosvika vanhu vedu. Iwo ungatikudise munhu anoimba nziyo dzakadaro, kuti kana vanhu vasvika panguva yakadaro, mukadzi uye ndakaona kunge ari muwanano nekuti aive nemhuri yakaoma. Sei ari munhu ari kuramba ari muwanano zvichisiyana nezvimwe zvatinomboona? Inyaya yekuti chinhu chakanyanyokosha, chinhu chinomutsa munhu zuva nezuva kuti aenderere mberi neupenyu, chinhu chinonzi tariro. Nekuti ukadakara warasa tariro unozosvika pakufa wakasofa kudhara. Saka zvakakosha kuti ungoziva kuti ranhasi neramangwana zvakasiyana, nekuti tinonzwa nyaya dzakawanda dzekuti aimbova paya paya, iko zvino izvi pakati. Mashoko makukutu hanzi upenyu ivhiri, nhasi riri kutsika pasi, mangwana riri pamusoro. Saka tiri kutaura pano naJapreza Mukudzei kuti ngatishingei mukati muupenyu. Dzimwe nguva unoumburutswa nemashoko evanhu, dzimwe nguva unoshorwa pausingafaniri kushorwa, dzimwe nguva ugokwidzwa ndege yemashanga. Asi mudikani, nyaya iri pano ndeyekuti shinga tariro, wakatarira kumberi, zvinhu zvakanaka zviri kumberi. Ndinoziva kuti kana uchinge uri mubasa irori rokumhanya-mhanya, basa rekutandadza vanhu, basa rekufadza vanhu, asi iwe uri munhu ane upenyu hwako, une kumusha kwako, une hama dzako, une shamwari dzako, pada une mhuri dzako. Ina ndowanzotaura pamusoro pemhuri yemunhu kunyanga iye asati azvitaura, nokuti pamwe usinaga ari manzvira-nzviraga, munhu anozvitaurira ega naye. Saka nguva unoiwa nepi? Nhasi uri kuBheti Bridge, mangwana uri kuMarondera, swera mangwana uri kwaJongwe, akuswera mangwana uri kupi. Saka unozviita sei? Hakuna here chimwe chiri kuzoita sechazorora nekuti muri kumhanyisa ndima? I think balance yacho yoyo mama ndeyekutongoramba uchivavarira. Ndipamusana pekuti basa rinenge richiri kutsvaga kuti riitwe, kuti ukwanise kunge uchidzoka uine cheuviri pamba. At the same time ndinofanira kunge ndichibonda nevana, so ibalance yekuvavarira kuti patawana mukana nemhuri yangu tinofanira kugadzira mamemories, varangarire kuti zuva ratanga tina baba, kana kuti zuva rakati takaita chakati nechakati nechakati, chinogara mundangariro dzavo kwenguva yakareba. Ndakupembedza nokuti pakutaura paukama pese patatenderera iwe wabuda wadzupura kuti aiwa une mhuri yako, uri baba vane vana vavo. Zuva raunenge uine mhuri yako ngarive riri zuva rinoverengeka, nekuti upenyu hauzikani. Idzidziso iyo ine udzani. Zuva raunenge uine mhuri yako, iwewe neni kana tiine mhuri dzedu, zvavanorangarira ndezvipi? Kuti kana dai atete vaive kumhangura vari pano, pangadai paita sei? Dai Mukudzei ari pano, pangadai paita sei? Isi tinongoti hero jira, kufuka kana kuwarira. Mazuva ano imini makazvarwa munguva yekungojunga papata.
kungojuka isitai kurunga zvimwe kana idzofoni dzakambotanga dziri dzekukurunga dziri dzetambo dzekuti ukabva zvawanda kwaane masaisai iye zvinoti kutaura nepasi rose ndizvozvo vari kuamerica vari kutotandadzana nesu vari kuno kumucha vari kupi kupi social media iwe uneiona sei social media? Social media ndinodera kuti ine zvayakaunza zvakanaka nezvayakaipira. Kudhara zvaititorera nguva kuti music yedu ibude kana kuti vanhu vazoinzwa kune dzimwe nyika. Iko zvinezvi nhasi ndikaburitsa song inogona kuswera yakurira kuUK, which is a good thing. Asi munguva yatanga tisinawo social media taigadzira music yedu pasina platform yekuti munhu ari kuuya isa comment ngava yekunyomba kana kuti inodzikisira mweya wekushanda, nekuti pazara mashoko anodzikisira, mashoko yekutuka, mashoko ezvakawanda wanda. So ndo chinhu chakanyanyoipa chazoya nesocial media. Ndizvoregedza ndiende ikoko ndakambotaura nemumwe mutauri ane mukurumbira anonzi Arthur Marara. Ane bhuku raakanyora kuti no one is coming, iwe unotogadzira upenyu hwake. Akandipa muenzaniso wakandibata wandinofunga nanhasi. Akati kana waisa mari yako, ndowamunoti mamegabytes handiti? Kana waisa mamegabytes ako zviri kwauri pauchenjeri hwako kana kuti paupenzi hwako kuti unashandisa sei kuita sei. Tiri kuona kuti social media iyi sekutaura kwataita kuti yakanaka. Kana isusu nguva dzedu maiti munonyora tsamba inotora kana mavhiki akati kuti mune manyora kuti baba varwara, mai varwara, kana tete varwara, vanhu vanozosvika munhu avigwa kuti vakazofa chidza chavo ichi pamwe tsamba isati yatosvika. Iye zvino zvese zvinenge zvichingoitika ipapo. Saka kune zvayakanakira zvainofanira kushandiswa mumabasa, kushandiswa mai, asi kune vamwe vari kushandisa zvisiri izvo. Tingati kudiko nekuti mabasa edu ndeyekutsurana, ekuyambirana, ekudini. Nekuti tiri kuona kuti vanhu vari kuzvikurura pasocial media. Ungatorokudise wezera rechidiki nekuti isusu pamwe tikazviti taure taronza vakasara nekusara ndingamekaaikudze ndaitaurira vana vangu kana kuti nogoti takasara isitese tiri padheti rimwe chete 2024 ndazosara sei. Chokwadi. I think zvakakosha kuti tishandise social media. Yakatinakira nekuti tinosvitsa mashoko munguva yatinoda kuti asvike, asi tisaitora sechombo chekudzikisirana kana kuti mumwe munhu azosvika paanozotora upenyu hwake nepamusana pekuti nyadzi dzake dzakukunda rufu wozosarudza rufu rwacho. Nokuti kana uchinge wadaroka sezvataurwa namukudzi izvira kuti iwe wakonzeresa munhu kusvika kugumbuka pekusvika pekufa, zvinoreva kuti une ropa mumaoko. Ndizvozvo. Hauna kumudzipa, hauna kumucheka, asi mabasa ako awaita. Nekuti kana inonzi stress vadiwa tarini vatereri chirwereka kana wakonzera umwe munhu stress. Nekuti kunoku kumusha tinonzwa vazhinji izwire kuti stress avazivi kuti munhu anotopinda muchipatara kurapwa, nekuti kunonzwa munhu achiti mufana akanditisa stress ndakasvika adya sadza rangu. Hazvisi stress kai, hazvisiri izvozvo. Ndinoziva kuti mukuimba imomo, muchitanda imomo ndemekugashidzana. Unofungei nevamwe vaimbi? Vari kuzvitora here sebasa? Vari kuzvitora here sechinhu? Nokuti iwe ndiri kuona kuti waita zvinhu zvakawanda. Nokuti tinenge tichingotarisa tichingokuza tiri kumashure, hoyo waita zvinhu. Ungadi kuti kudii kune vamwe vanongoya achingoti ndakangoitawo stage yangu kaviri katatu ndikabata mari yangu zvatoita. Kazhinji kacho I think munhu anouya mawirire wayo muindustry iyi zvinowanzoramba, nepamusana pekuti kubva pekutanga una kubvira waritora sebasa. Naizvozvo kana mwoyo wako hauchagona kuisa zvakazara pabasa racho, asi chinhu chinoraramisa ibasa rakangofanana nemamwe mabasa ese, rinoda kushanda nesimba,
rinoda kuchengetedzwa. Basa rinoda kuchengetedzwa, basa rinoda kushanda nemwoyo, basa haridi bhuruma. Nokuti tinoona kunyange kana vanotengesa hapana basa rakashoreka. Akanzwa kuti vamwe vari kutengesa mengo ndo dziri kuita, atosiya mandere akaitengesa akumhanya nemengo bedzodzo. Akanzwa kuti aiwa magwavha ndo ari kufamba akumhanya. Ndo zvinoitawo kana maindastry amuri iwaya, mabasa amuri. Mazuva ano zvakanakira kuti iwe unogona kutotanga ndima yako kutonzwa kuti kune munhu ari kuita zvakati, kune munhu ari kuita zvakati. Nekuti isusu nguva yatakakura vanhu vaiti kana munhu akanzi ari kuimba tanga vafunga kaviri kuti kuimba, kuridza gitare, kuridza mbira. Iwe unonzwa sei kana wakabata mbira uchiridza mbira? Ndino urombo kuti nhasi handina kukuyeuchidza kuti uye nembira yako. Sure. Ndinonzwa kudada mama kana ndichinge ndakabata mbira. Nepamusana pekuti ndinenge ndakabata instrument inotaura kwandinobva, inotaura muZimbabwe, inotaura munhu anodada nerudzi netsika dzake. Ndizvo mashoko makuru kuti wabva wapinda kunzungu kwangu. Ndiko kwangu kunzungu kwangu iko. Ndosaka uri kuona pana patutaura mutauro wamai. Isusu ndisu, ivo ndivo. Chokwadi. Patinozotaura chirungu ngatichibhure, patinotaura chiFrench ngatichibhure, asi ngatitaure mitauro yedu chingare chindevere, chikalanga, chimanyika, chindau, chishona, ndiyo mitauro yedu iyoyo. Chokwadi. Pakuteerera mimhanzi yako, ini ndiri munhu anoteerera mimhanzi yakasiyana siyana. Pane imwe mhanzi inoita kuti ndeye vakuru. Pogoita imwe ndoti tinotamba zvendava. Hapana hunde vadzika kavo. Nekuti kana paine vaya vanoda kusutswa. Handina kuvheba here. Unokuza kusutswa? Kusutswa kwandibvara mama. Kusvikirwa, kupoterwa. Okay. Kusutswa. Daisiza zvakudzibva. Nekuti kwese kwakwanyogona. Kwese kunandabva zvakanaka. Iko kusutswa, kupoterwa. Pane nziyo unoziva kana vanhu zviriko vakuru vedu variko. Dzimwe nzimbo dzaunoimba idzodzi hadzisvitse vanhu here ikoko kwatinotaura. Kazhinji chaiko kana dzimwe nguva pamashows unotoona kuti apo kutamba hakusisiri kudzana. Havasisiri vega, vakutoda help yekutakurwa vaendeswa kuseri. So I think and music yagara ine simba rakadaro. Music iri very spiritual, and that's why muchiona kuti zvinonetsa kuti tidaidze mweya mutsvene kana tisina kuimba. Hazvisi nyore kuti mudzimu usvike kana usina kuimbirwa, kuridzirwa ngoma nembira nehosho. Ndizvo zvomashoko akanaka. Zvese zvinobatika kana kunyange munhu akasuwa anozvinyevedura nekuteerera nziyo dzedu kana nekuzviimbira, asi zvinoramba zvimbira. Zvinoinini kuti nditi uende usina kuimba hazvingagonika. Nokuti ndinoda kuti vanhu vazive kuti ndiye. Asi tisati tasvika pakuimba, wakandisekesa ndikada kubuda musodzi, ndikada kuita sei. Ndiri kuona zvaunoita mazuva ano. Asi regai nditi pachikamu chinoka, baba vakakupa mari vaya kuti uri kutsvaga sadza une shuga uchinyepera vanhu kuti wakapfekedzwa izvi, ndinoda kuvatenda pachikova chino. Ngavaitire zvakanaka, avaropafadze, hazviitwe nevanhu vakawanda. Sei wakafunga izvozvo? I think imwe kurudziro yekugarisana. Nekuti kazhinji kacho hatipiwe zvikwanisiro zvakafanana. Dzimwe nguva chikomborero chauinacho wakachipirwa kuti chitambanuke chisvike kune vamwe. Kana rwizi chairo rukafashukira runorasira kune dzimwe nzizi. So ikurudziro yekugarisana kuti dzimwe nguva ukasangana neakaomerwa, zvakakosha kuti tibatsirane kuti tese tigone kurarama, nekuti kuti tinzi vanhu ndiwe neni naye. Mashoko makukuta okutaura mwanangu. Zvakandifadza, zvakandisekesa, asi zvakandibata kuti zvine dzidziso yakadzama. Asi ndingade kuti ndoziva kuti kana uri muimba, pamwe nziyo dzako dzese
dzinongokukoshera. Noti vanhu vanongondibvunza kuti pamapurogiramu enyu yese purogiramu yamungati handiizivi nekuti zvese zvinoitwa nemwoyo. Iwo une rwiyo here rwaunonyanyofanira kana kuti nziyo dzese dzakakukoshera, asi pachikuva chino ndinoda kuti umbondirovera stanza imwe chete yerumwe rwiyo rwako kuti ndizive kuti mukudzi yanga ari pari. Alright. Uyai mubukute masodzi yangu, ndouyai mundipewo chinzvimbo changu, ndodaira kuti ndichagarika ini nekuti mandinzwa muchembere. Makata ere makata, tichingoripo tichigomera, asi mangwana tichateremuka muchaona nekuti mandinzwa muchembere. Mashoko makukutu endo waziva kuimbira. Zvabva kechi. Ndichava nangu babara nezvikomborero. Ndinotenda mwanangu nebasa rawo. Uchitenda mamazvita. Kuti Mwari vakuropafadze. Urambe uchienderera mberi nebasa rawo uri kuita nezvese. Asi vadikanika. Munoziva vanhu ava havangobudirira vega ka. Havangobudirira vega kuseri ambotaura kuti behind the scenes. Svondo rinouya ndinoda kukuvimbisai kuti kana ndikawana mukana ndikagona kubata maneja wake akabvuma kuuya pachikuva chino, muchamunzwa ndichitaura naye. Nekuti handiti ndovama kuti magatekeeper, kune mamwe magatekeeper hamusvikika, gegi racho rinobva ratosungwa rotopunza munhu. Asi regai titende tisati tapedza nedandemutande vatipa ichochi chikuva chekuti tigone kukurukura nenyika yese nedandemutande zvaendekaka. Mazviona, My Samba Show is powered by dandemutande. Ndinopa kutenda kwakaperera kuna Mukudzei Japreza watinaye pano achitikurukurira, achitiudza mafambiro eupenyu. Tazviropafadza isu sana mai vake semhuri yeZimbabwe nekuti vari kusumudza rupauro rwedu. Asi kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri My Samba Show, chirenga zuva chiya chinokombidzana nesu zvakanyanyisa. Ndino urombo chirenga zuva changu chatsvuka chikakwata zvakaita kusangana zvakare pane imwe napitapi svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndinoenero Dr.